Look, look. Eh, babe. Ah, oh. Siri sei sei. Ah, bom, zvese. Uswera bo. Anake ukaswa kuuya kumba nhasi. Ah, iwe shamwari. Eh? Kumba kumba. Ndida kuzoona mhanyira kuzoona ubhebhi wangu. How was your day? Ah, bom. Ndakufara. Ah, ndazokufara. Ah, kana ndikufara. Ini ndo zvandongoita mazuva ese wani. Ah, panenge kuti ndombosvika wakati akakubhipa kamwe. Eh? Aiwa, kana. Saka zviri sei sei manje? Uri kuenda? Iwe unozongona zvapera shamwari. Oh, Unozongona zvapera. asi yabata kani. Ndoda kukuruka zvemwana. Kuenda kushanditarisa kudai. Cha. Saka munhu akabangobata manitsi chete kuri kuti ane nhomba arikurukira preparation. Ndakubvunzawo zvangu. It's been some time. But change wakaone serious note. Andakambokuudza kuti kumusha kwedu kutoita zvemabarika. Apa tagara tese tagara almost a year taroorana. But hapana kana mwana atabuda. Saka wangono last time takaita problem pamafoni paipa kuti wazondibata ndichitaura nemunhu chichi. Saka ndinoona kuti ndirambe ndichikuita zvekungohwanda ndichingohwanda ndichingohwanda hazvibude. Chakaitika ndechekuti chii? Munhu ndakambodanana naye zvenguva diki Iwe, diki. Jos, ita usataura mbita mbita. Uri kubata apo ubata uri kubata apo. Eh, Ah, yeah, yeah, yeah. Alright. Nyaya iripo ndeyekuda so. eh. Ini ndakadonana nemunhu wandaikudza kunzi Peshu yavo. Saka akabva aita pamuviri. Handitoona. Aita pamuviri kudaro ndobva ndaona kuti ah, inini manje kuti ndingotambisa mwana wevanhu ndingomusiya zviite sei? Hazviiti. Saka ndakatongonomubvisira mari. Saka ndandafunga kuti pamwe at least auye tozongogara tongogara tese mobatsirana. Sezvo usati waita mwana kudaiwo iye anongomirira ngepanyaya yepadepartment rekuita sei? Rekuita rekuita vana. Because iwe chibereko chako ah, chinenge chakaomera ichi. Gore rese. Gore rakambowandira. Mumwe anopinda ma 3 years one. Ah, zvizoda zvezvi. Saka uri kutaura kuti wapa waane mumwe mukadzi wechitu. Truly speaking, ndangoti ndingotaura ndosvika kupi ndichizvivanza kusvika rini. Ende unoziva kuti ka hapana kana problem Jose. Oh. Hapana kana problem. Uri kuona kuchata kwatakaita uka. Kuratidza kuti munhamo matambudziko zvese nemukufara tinenge tiri tese. Kubvuma nemwoyo wese iwewe. Nemwoyo wese. Handizoda hondo ka. Aiwa. Nekuti munhu hondo azouya panapa aizotanga kuti Ah. wecho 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 ndanzwai ndanzwai hanzi. Iwe hondo yechii yandinoita? Ndingaite dzimwe hondo. Hondo yekuti ndaana mainini vanotondibatsira kuchengeta murume. Kuchengeta murume uri one hakusi nyore shamwari. Oh, Ah, hakusi nyore. Watogona zvawatoita. you really sure? I'm really sure. Watogonesa. And I support you 100%. Sure. Kushaya murume hakuna kutomboripa. Kare ndozvaingoitwa wani sezvamuri kutaura kuti izvi ndiwo culture yenyu. Eh, Saka tozoda kuichinja. Aiwa ichinjika. Ndongozoona kuti ana blazi vangu vese vane tutu, dhara. Isu tangu zvarowo mumabarika imomo. Saka ndochizviaccepta then I'm happy about it. Inini ndinotokusupport 100%. Sure. Mukufara tinenge tingori tese. Iwe uri kufara nazvo saka inini I'm happy with it. Saka kana watongoda kutongoita 2 kana ukada kuita 3 it's okay. Ndivanozonya. Pane chakaipa here? Iwe kubatsirana kuchengeta murume, kuchengeta murume uri one haisi nyore shamwari. Ndopanozoshanda kunge wachi ke. It's okay. Non-stop. Ah, kana ini I'm happy. Are you I'm sure? happy and I can't wait kutoti atouye. I can't wait. Ukunomutora rini? Ndoda kuti maybe in 2 weeks time anogona kubudikira. Ko why 2 weeks? Unongoziva kuti kana wapedza kuroora ka kuti uzongoita rush munhu kudai kudai unoda kumbomusiwo umbonyatsoonekanawo nechi nehama dzake nemarelatives ana moms chichi chichi. Ah, ndizvozvo. Iwe Jose, rega ndikudirire kadrink kana kuti unoyo. Oh, Eh. ah, thanks baby. Ah, unoziva ndipo wasvika. Eh. Ndachitoti asi wauya neshoko risiri wadzingwa basi. Asi pane chika. Ndisadakurumidzira kudzoka izvo. Oh! Ah, no, no, really, ka, I'm happy for you, Sha. Sure. As long as you're happy, I'm happy. Apa haina nguva ikachitobika manhanga Kana. asika ndikunongorowa kana nekoto. Kana rega ndikudirire drink. Ah, thanks baby. Eh, ah, iwe, ndisatombotye iwe. Hapana. Uzoisa rongo drink. Ndizvozvo. Jose. Nguva dzekuda kuita umwe mukadzi wechitu ngadzitopa. Ngadzitotama. Zvese zvandichatiita ndozvauchaita. Zvese zvandichatiita ndozvauchatoita. Chandichataura chese uchachiteerera. Zvako zvekunditunga zvako zvekuti unonge uchindirova usina kundiudzira umwe mukadzi ngazvipere pauri kumwa drink. Tete vangu vangambodinyepera. Tete vangu ndodzavo nyaya idzi. Ngambodinyepera. Zvekuita mumwe mukadzi zvese uchabva watodzikama pfungwa dzako ende uchanditeerera semwana wangu. Pasina chauchasimudza musoro uchiita. Ndini ndababa wemuno, Jozi. Yes, mudiwa wangu. Hello, sweetheart. Ndipfugamika ndikazokundwa tsika namainini vari kuuya. Ah, tsika tsika kuti boy. Ah, thanks, sweetheart. Ah, thanks, thanks, baby. Ah, ndakuwara nenyota. Eh. Ah, iwe cham. Mm. Thanks a lot. Ndafunga kuti pandataura nyaya yebarika iyi ndafunga kuti pamwe haa chichabva chachaya. So, aiwa kana chinochaya nini? Vakadzi shanje unodziwanza. Ndise gumbo rangu ndikazokundwa namainini. Saka zvabatsira kana pa level redu ratochinja ka. Ratochinja because tese takuita competition yanga yekuti tide murume. Rese rutonhorera. Tinge kunaka eh. Itonhorera nditi. Tonhorera sikatobe. Ichiko ita pipi we. I blackberry. Ah. Oh. Ndafunga kuti vamwe fruit juice kavandigadzira. Ndiko munosingomwa wani every day dai. Ha kuenda rabva razonyaona kupfuura mazuva ese kudai. Anyaya yekuti uri kupisa plus uri kutonhora. Handiti? Mm. So mati mainini vangu kumusha kwandekupi? Hmm? Kumusha kwavo? Eh. Vanobva kuShurugwi. Vanobva kuShurugwi? Eh. Oh. Eh. Kushurugwi ah, kunonzi kwa mm, vanoti hanzi kwaChiketa here sort of somewhere there. Oh. Yeah. All right, all right. Ah, nice. Ah, vanhu vachavarongeka zvavo. Oh. Ah, well organized. Eh. Very beautiful also but ah vazosvikira pavari. Ah, chero vakatikunda. Eh. Ah, pane mandingakunde mukadzi wese kunaka. Aiwa hazvizoita. Eh. But shaka, unofanira kutombofamba shamwari yechibereko chako ike. Atingagare gore rese zvishuwa nhumbu ichiramba kungobata. Ah, zvizoda. Ndofunga pane munhu chete ari kutokushinyira chete. Hakuna munhu ari kuita godo kana muchangu chako. Pauda kutombofamba apa. Sure. Ah, kana I don't think so ini Jozi. Mumwe munhu anogona kutopedza kana 3 years asati azvara. Aiwa, Inini gore rava ratonyanyoshamsira. Aiwa, zvizi normal zvezvi. Eh. Aiwa, zvizi normal. Taifanira kutotika first 2 weeks chaizo chaizo 3 weeks idzi. Eh. Rudo parunenge ruchinyatsopisa paipa unoona kuti pamunotinga kuroorana vanhu 3 months dzekutanga dzedzi muchinyatsodanana muchidadadadada. Jozi. Paipa unoona ndakatotora leave one. Taiswera tese, tichirara tese. Eh, inini alright nyaya dzangu ndichadzigadzirisa. Asi wani pakuya mainini. Eh, pakuya mainini kabati. Saka ndizvozvo isu ngatimbotirai nedzamainini vari kuuya. Eh, ani wanga uchiti mainini vari nhumbu yakatobata. Eh, tobatsira kunangochengeta iye namainini. Iniwo chimirongo yaMwari because ndingazviite sei? Ah, ndosaka ndati pada kuti patumbofamba. Alright, ndichafamba. Tomboendawo kana kumaporofita kana kun'anga wherever zvinoda kuti zvifambe chete. Because chatoda ndechekuti at least Ndichafamba. tiite vanhu. Alright, Jose rega ndimbonoona kuti ndobikei zvasi. Rikunaka. Eh, rikunaka drink. Yeah. Thanks. Ah, at least chimoko chabvuma ah, kawani. Tenda kusangwidywa netuma baby kuti umwe uku, umwe uku. Ah, zvakarongeka. Eish.